ndataura paye ndikati nhasi ndauya pano pajekerere saka ndinoda kusiya ndambobata matare evamwe vaviri vatatu vanoverengeka mukati menyumba. Apa ndikayangana zvega basi pachiyanga pandikayangana pakunembiwa dzineri kutamanga asi ndikayangana dzineri pari kutamanga ndikayangana apa ndikaona pakunembiwa emary strovea emary ndiani hanzi ndiri kuona pagirazi rangu pari kubuda zita rekuti emeri. ndiani anonzi emeri apo? tamanga uya pamuzukuru iwe naiwe muzukuru chakuyamba amadhekodha kana tafika kwauri apa nganafuna kubuda madhekodha itani uri kuda here kubuda pamakamera apo kana kuti? Sekuru ndakatombotaura naRobert. apa unobuda ndekana hanzi iwo kuya kwaita une kuya wega kayo vamwe vakauya navo vari kupi? ndavauya nina vako amikopisi ngairege kuvhara maziso kana pane asiri kuda kubuda ngaagare abva hake kwete kuvhara maziso nemikopisi. kana usiri kuda dzoka yechigaro vese vafanana kuchoka hanzi vese havasi kuda kubuda pazvivhitivhiti. ane nhamo kanooneka nekurara kudhoo. amva manyoka ndakagona kutsoka rakunja uzanyanza kumusoro hanzi vamwe vako vauya navava vana nhamo weiwo ndiwo nenhamo saka mirako pachena kuti ugone kubatsirwa. ava havasati vane nhamo asi mangwana dzichauyaonekwa vana. anobva manyoka ndarara kumusuwo hanzi anobva manyoka ndianorara kumusuwo vachazokutsvagawo mangwana ivava vakudawo muperekedzi. ukagona kutari kuna manyoka posatatuka uzanyana anzako kumaso hanzi wakarara kumadziro uyo une chirwere chemudumbu unodhotera vamwe pakucharuka vamwe kuti ubude panze. saka nemanyoka ndiandorara pamukova akabata goni kuti akamozva zvangoti turi obva tigweredobva kuona ndikayangana nganakamenda panangani yakuipa ndikayangana pasi pachangu ndaona panangana kuti wawaka banja apa ramara banja ramara asi banja naona kumara kana pakufurisana vanhu chitepe ndikayangana dzindizvi ndaona pana zvinhu zvakuipa pasikana womva. ndacherechedza dare rako muzukuru wangu emeri. ndaona dare rako raita mhepo dzakaipa dzisingadi chakanaka pakurarama kwako. ndaona zita rako rakateketwa rikapiwa mabasa akaipa paupenyu hwaunorarama napo. kana mhondoro yati hohoriyo munoridza mhururu nemiridzo handidira mhururu nemiridzo. hanzi ndacherechedza dare rako muzukuru wakateketwa nheketo dzakaipa iwe. nheketo dzawakateketwa ukateketerwa parudzi rwechikwambo. chikwambo chinova chinorarama chichikushandisa chichikuita mukadzi. wakateketerwa pachikwambo rume chinokutora chichida kuti iwewe urarame usiri mukati memba usiri muwanano. chero ukawanikwa nemurume chikwambo chichouraya. ukawanikwa nemumwe murume chikwambo chichouraya. ukawanikwa nemumwe murume chikwambo chichouraya. warinzwa here dare rangu muzukuru? Chokwadi sekuru, imereji yechitatu murume wekutanga akafa. bikira hanzi ndinoda hongu kana kuti kwete? Hongu sekuru. apa ndikayangana unoaka banja rakuyamba murume kufiriseri banja rachiwiri murume kufiriseri iri rachitatu kana famili zangu murume kuzuza udaita na mafriend. hanzi ndaona wakarorwa nemurume wekutanga. murume wekutanga akafa. wakarorwa newepiri akafa. paunofamba kwese unofamba uchizvibata kuti pane mweya wechikwambo chikateketwa pauri kubva kudzinzere kwako. Sofia ndikayangana nachinzusha kuna mama ndikayangana kumatako kondona kwa nyimbo dududizi napo ndacherechedza uchifamba kudaro uchibata kuti amai vako vanonzi Judith ndiye muroya ari kukuroya anokuberekesa chikwambo ichocho. napo iwewe nhasi unosvika pakunororwa nemurume wetatu. watotya kuudza hama dzako. ndaona watoita muchato nemurume wetatu wauinayeko zvino asi muchato wauita neshamwari. hama dzako amai vako havasi kuzviziva kuti iwe wakatororwa. iri nzira yekuedza kuviga kuti amai vako vasazive. asi hanzi nasekuru rega ndikuudze kuti amai vako vanonzi Judith kutaura kuno vari kutozviziva nekuti vane chikwambo chavo chinovaudza. murume iyeyo zvekare nasekuru ndaona haasi kurarama ari kuenda manje manje.
Hanzi ndine urombo muzukuru sori dare rakateverana newe ihombe rinosungurudza. Kubona kuno chokoni. Kuuya kwawaita pano pamatare pangu ndaona wabva mhirika iwe. Womusekuru ndakabva ku-UK Friday. Apa ndikayangana kane ndikureva refridate ikaneonesta femindo. Hanzizvo ndiri kuda kuti undipupurire kuti dare rako randiri kutsanangura dare rako zviro kwazvo here kana kuti pane pandarasika. Sekuru munoita kunge maivepo. Mururamidzo! Vazukuru, ndati kana mhondo yati horijo munoita sei? Menyani fosco. Tunakumenya titsiye kuti apa napapone. Iwe! Iyi kanadarewa kuti uve rapasha arakwatire mparisino akumenya bzvintu akudzikana nokumunya. Kunama? Hanzi dare rangu ratataura kuti murume wako akakuroora iko zvinozvi wauinaye mumba iko zvinozvi kuti kumusha kwako iwe haasi kuzikanwa. Hanzi kunyebe. Ichokwadi sekuru ndakatouya naye but ndinototraya nepandinogona kumuviga. Ava rupondo bwere tikukonza rega. Ari kupi auye pano timugadzirira rege kuuraiwa nechikwambo chama yako. Sekuru handizivi kuti anokwanisa here because muchena. Muzungu? Saka bzvinhu zvaurabwana nazvo zvaurapasiwa ndizvizvatani. Saka chikwambo rume ichi chaukaberekeswa chinogara chiinewo chichikuita mukadzi chichiurayira varume tochibvisa sei? Urabwana mapasi? Wakauya nemabhegi yako yaukauya naye ari kupi? Ari unonzi kuti kuri Emerald Hill. Hey, imi ndati kana mhondo yako wahoriyo. Mawan from Chisunzo of Mawan. Hai mangwana ndoda kubvisa chikwambo chako chaukapiwa naJudith mai wako. Chimbobobo chakakura so. Chimbobobo. Mama. Wanzo here muzukuru. Ndazvinzwa sekuru. Apa yangana kana ava munhu aisada kuroora okuyamba nawachiviri vadaita magore mangasa achifisa. Hanzi imbocherechedza kuti vamwe varume vese vakambokuroora wekutanga newechituru vakaita makore mangani vasati vafa? Vakaita makore mangani varume vako kubva wekutanga newepiri vakakuroora vasati vafa? Vana kumbodarika 15 years sekuru. Wakuyamba? Wekutanga akaita makore mangani unayachira? Ndisingakwanisa kuverenga sekuru. Anashura matatu? Mumereki. Akaita 3 years here. Ana. Wachiwiri? Wachitu. Wechipiri ana kudarika 15 years. Apa huyu mchena akufa wamba. Hanzi mchena ndaona neurungu wake ndaona hapa. Hanzi ko zvino ari kupi kwa ukamuvika? Ari ku Emerald Hill. Emerald Hill. Okay. Zvakanaka.
Aina sekunda ona magari ya fitofi ya kutopila. Aina sekuru ini tunakupura hapa mzukuru kugadzirisire imba yako imire mchinaka. Hapa ngani hapo tukamalizira iyo chibocheza ndo mukara kwa mchezo. Anzi chimboti sananguzira mzukuru chichi kunyanyoitika pakurama kwako kwambira. Sekuru hapana chinombofamba. Ndikaname kuti atitotaunzana. Ndakauya kuno kugora rakapera muna March. Ndakanga ndane 10 years ndisati ndavaona. Ndokubva ndatotorega ndiende kunoona amai vangu havana kundiboresa. Kana kuti nditi ndakaona zino rawo rekuti ndofunga ndakangosvika iri Friday. Saturday kuseni ndakanga ndatobva sei. Panga pasingagariki. Bereka asina kana mufaro. Ndakangoona kuti rega iriuka ndipo pandakatopisa kutaura nawo. Ndakangondibata kuti 10 years isati ndaona bereki.
mtu anangani kuwela pa speja pa ande kangana pa kunembo ati simu wandaka mtu nefuna amile pa konde kama za dayo za bwera Kani mwenya na unorondo eri kusakutaura muzukuru wangu mda. Ndandapedza pakuti sekuru after 10 years ndisandaonana nemubereki. Ndakati orege ndinoona mubereki ndakatogadzirira kuti apa ipo iwe na mama wako mugwira rini mukutarini. Hanzi kutaura kuno iwe na mai apa musitotaudzana ipapa muwirirana. Kubva pandakangobvapo vasina kunditambirawo zvakanaka after makore 10 ndakabva ndangovaudzawo kuti ndanga ndatongouyawo kuzokuona asi matambiriro amaita haana kundifadza. Ndo pandakapedza kutaura nawo sekuru. Ndonga patokwana gore. Apa wafuna vanhu. Wafuna andagadzikwa. Zvino nekudaro amai ako tirikuona ndiye Judith. Hongu sekuru. Tiangana mana ava mwana wako. Hanzi kucherechedza kana ava vadiki vako ningina vako winawa. Zvindozo kuti bwene bweno. Vanawo zvinhu zvavo zvirikuvafambira zvakanaka ivavo. Pakuchina peko wadzopira vari. Avatorina sekuru. Nekuti kana mhepo tikadzibvisa kwaurivo tichivasiya vakadaro dzinoenda kwavari. Vabatsirei sekuru. Iwe na mamona? Iwe nemurume here. Vangasi? Vangani varume vanavo. Koiwe? Koiwe mumwe wacho. Uyu muzukuru sekuru. Avatodi naye. Ndo pamwe pacho patinonetsana. Uyu mwana rabasi? Uyu mwana wahanzvadzi amai nababa vakafa. Imbaka? Mwana wemwana komana wamai ako ka. Ndo mwana rabasi. Saka hanzi kamwana kemwana komana aka kavasingade nako aka ndo kavakateketera kusiya vaberekesa zvikwambo zvavo zvese kufa kwanoita Judith uroyi hwake sokusara huri pane ikaka takatokaona mugirazi nezuro. Hanzi mugirazi wakaona chii nechii? Ndakaona baba ndikaona amai. Baba wakafa ka? Baba havana kufa vapenyu variko. Ndikaona amai pamba pemukoma mukuru atakanga tiinaye nezuro panapa pakabuda asi hapana kubuda munhu asi dzimba dzake dzakabuda. Asi chakatinetsa sekuru tauya nemukoma mukuru nezuro nhasi haana kudzoka tiri kubasa. Ari kuti asati aona girazi akabva aona chinhu chakapenya chakapinda mudhishi. Chinhu chakapinda mudhishi ichocho akabva aona amai pano sekuru akaona amai physically. Judith akamuona pano nezuro asi amai vari kumusha. Amuona vavaona kudaro akabva aona chinhu chakagadzikwa apa hanzi handa kuziva kuti chii. Saka paakacheuka futi hanzi ndakaona amai vakasvuka maziso kuti piriwiri. Saka iye atatombeza hanzi nhau yekufamba kwamuri kuita nekubatisa amai venyu pano pasekutasu izvozvo vari kutozviziva vari kutokuonai vatori pano. Iyo vakoti ndakavaona physically zvokuti chamugirazi havari kuti handina chandakaona asi kuti amai vakanga vatoo pano vakaona physically. Ndo matauriro vakaita vakoma zvokuti akati akagara edu pano asi mukoma airanzwa kuti aidedera. Hanzi kwa musikana wakamona achiita sei pagirazi? Aingobuda sekuru pagirazi aingobuda. Satoita sei naye nekuberekeswa wakaberekeswa namai ako uroyo? Sekuru ndorangu kubviswa ndokuti vauye vabviswa. Aiwa hanzi ko uyu mwana wehanzvadzi yako akaberekeswa uroyi namai ako anoshandiswa uroyi toita sei naye? Sekuru mubatsireiwo. No sekuru mubereka akabereka ingobvisai zviri paari. Zvakanaka ndaida kubvunza sekuru. Ndine sister yangu yaibva kuSouth Africa mwedzi wakapera uyu akangoti ari mubhazi kuti regai ndiende ndinozvibatsira akangoburuka mubhazi bva atotanga kuona moto. Ari kuIngomo. Ndokune mwana wake aona moto uyo ndo pakatotanga urwere. Saka ari kuti mapostori akamuti ukaenda kune vanobatsira vechivanhu ndokubva vafa. Asi amai ava vari kutofamba achivabata. Nyoka itakaiona mugirazi tine nyoka yatakaona mugirazi sekuru. Unayo kumapedzi kwako nyoka yacho?
Asi nyoka iyoyo ndo chikwambo, ndo inofambidzana nechikwambo rume chawakapiwa. Pese paunofamba wina izvo zvakatonya itori mubhegi rako. Ileso disculpa, sorry. Hai pamusoro iva zvikuru. Pana nango anabona dzuro na rero afuna kupita pasi pejo. Eva unaona wako. Taura ako muzukuru pakazona wana. Vakaona tu pane pavakamboenda kumusha saka ndaingoona mapijini acho ari kumusha ikoko ndikatadza kunzwisisa kuti chiri kufamba sei. Chibende. Ndo vandakaona izvizvi ndakaona baba pakwacho ndikaona amai. Nyaya sefuna ndikukonzera kuti ndinofa. So então, fazemos o chão do nome, José, carabina no cuidado, o do tesouro até o chão ali oferecer, o da oferecer, ananga fez, o chokomva. Saka tofanira kuti tibvise zvikwambo zvaamai venyu zvavakaberekesa sisi venyu, zvikwambo zvokushandisa imese zvaamai. Kana tabvisa tozogadzisa imba yako, togadzisa imba yako kuti murume wako uyu aripo nhasi arege kufa iwe. Imba yako ukwanise kuraramawo murugare tokuitira deliverance. Zvaunoshuwira nezvaunoda palife yako zvienderere mberi zvifambe mune zvakanaka. Ndozvitenda sekuru. Murume wako muzungu kangarati. Murume wako murungu chachaire kana musikarati? Murungu chete. Nanga sope. Hanzi kwete varungu masope eve. Okay, então. Sekuru naida kubvunza kuti sisi vangu vane ivo vatakauya navo nezuro. Woti kubuda kuenda kwatakaita pagirazi avantu. Hanzi atori muroyi sisi wako eve. Zvakanaka isekuru. Iwe ukaitangana ushare kuti tifuna soso asanangu ukashare wakufitu kuti urozewo. Hanzi iwo unosheya nevamwe utaura nevamwe nhau dzako, asi vamwe nhau dzavo havataure newe, asi vaunozotaura navo veve vanobva enda kunoudza muroyi wako vatanga tokuona. Then ndichitiwa ndikusheya nevana vamai vangu sekuru. Asaziva pakuita information. Mumba medu mesa pana anowirirana nemunhu. Ndiye tusaka uzoona information ichizochucha kubva kune vamwe vako vonenge wataura navo uchiti uri kusheya. Wapanzwisa. Amene murwere uyo sekuru ndo tawosi because vanhu vanga vakangomutarisa. Ari kuingoma. Hanzi mutora we vanhu ndimurapa. Sekuru asi kubvuma nekuti akutera zvakatoka maprofita. Ai kana chifumane musiyafe. Kana asingabvume musiyafe vazukuru musaneseke nezvisingaenda. Sekuru saka todzoka mandirani here nekuri kubeka ndoita sei. Iyo kumudziva munangwena yadada kupinda. Akajiwa mndandene. Munhu ukamuudza kuti mudziva mune ngwena musapinde tanharo tinoda kupinda akazojiwa anopiwa mota ndiani va. Iye ari kutofamba achivabata asi ari kuti rega ndife hangu nekuti handini ngosi. Ndafika basi. Hanzi munhu akadaro musiyafe. Nzira yake. Sekuru tibatsire wawo iye. Vanobatsira murume wako kuti murume wako ndo nyama gia. Akatobuda mugirasi murume wangu wacho sekuru zvakatozvishava kuti kose murume wangu. Arakuraiwa. Hanzi waitoratidzwa kuti chikwambo chatomuyanga kare chauda kutomuuraya. Saka todzoka rini sekuru? Apa zvozvo mungana twasvino unodzoka doka mna. Tokadzoka manerano naye sekuru. Togona kuuya naye manerano. Murume wakoyo? Pamwe angarambe masikati pakupakana kwati atogona kupfuma. Moro. Mangwana. Manheru chengotoka. Amene tingauye nguva mukati panguva tinongouya nguva dzamataura sekuru. Ora tichazotaura kana takumatare kusero. Asi ndikayangana kushitoko zvinhu zvichafuna koperi ya metero. Asi ndoda kugara ndaku ndiri ndagara basi manje. The first marriage yangu ndakaroorwa nemurume wangu ndakatogarawo zvakanaka. All of a sudden murume akangorwara 1 week murume achibva afa. Vandisiyira mwana makagama magara mese kwa makuru. Takatogara sekunga kuma 5 years. Ndikatosara ndine mwana wangu musikana 1. Ndokutiwo handingarambe ndakagara sezvo ndafirwa. Ndikaenda ndichitsvaga basa undisenze. Ndochisiirawo mai mwana wangu. Mwana uyu achiendawo kuchikoro. But one day zvakangomuka zvakachinja. Mwana akangomuka pfungwa dzatenderera. Ndokubva ndabvunza ndazotorawo mwana kuholiday iri holiday. Basa undiri off. Ndikati mbondipaiwo mwana. Chakana chamisa ngoma Robert mwana
akanga grade 2 instead yekuenda kunoita tsvina mutoilet akabva anoitira tsvina mukitchen vanhu vese vakagara kuti uya kutoita toilet yakapa ndikati kochi ende ndandine vaenzi musiwo ndikati kochi saka ndandine imwe shamwari yangu yechikuru akati izvi zvinoda kufambirwa izvi imboenda kumapostori akatoita akapedza akatoita akaanzorelaxa unoza munozongoti mwana but anenge zvinenge zvatoita sei zvinenge zvatoitika abva ndazonyarara ndione zvatoita wesi ndokubva ndabvunza kuita wesi kura kuti pfungwa dzakutoita wesi dzemwana ndokubva ndaenda kumapostori havashayi zvavanotaura mapostori akati zvinhu izvi ndezvekumusha kwenyu ndikati pamwe sezvo ndakaroorwa kwatusapi kunonzi vana veko havaendwe nawo pamwe kuda nzvokanzi ndobva ndafonera mumwe munin'ina wangu akaitofanira kuva ari pano but nekuda kwokuti ndini aizofanira kumutumira mari yebhasi ndakati aiwarega ndichitanga ndaona mukoma Robert then zvinenge zvazotaurwa mberi ndochizomuti uya zvokanzi aiwa sisi mwana uyu ane zvaaitoona usiku tiri kumba aigara iye naamai vangu nemunin'ina wangu iyeyo hanzi ane zvaaitoona usiku saka paanotanga kuti aibvaisirwa duri kuti asaone kubuda andimbona but zvese zvamai vangu havana kundiudza kuti ndozvinoita chii ndozvinoita mwana ndikati kose pesa apa mamusina kundiudza zvikanzi aiwa sisi ndatokuudzai mwana uyu akatozvitanga kudhara aitoti kana pari pakati peusiku oskrima askrima kudaro ototsvaga kuti angazviponese usiku kuti akuda kubuda nepapa asi aibvaisirwa duri pamusuwo ndofunga kana usingazvizivi zvakangogarawo zvichienda zvakadaro usingazivi kuti ndoupenyu kurarama mwana saka ndakazoti regai nditore mwana ndatora mwana ndakufamba naye apo neapo ndatora mwana zvachose mukutora kwandakaita futi mwana kuna amai vangu havana kufara wakabva kuti watora mwana wako nekuti hauchada kuti pasipo ndakati aiwa ndatora mwana kuti ndimboita sei ndipofamba naye mumapostori what zvakanzi alright zvapera kuda mukoma Abraham mwana ndakagara naye kusvika ndazowanewo futi murume akaita sei akandiroora andiroora murume uyu akatonzwawo tsitsi nemwana tikatanga kurapisa mwana uye tese mwana akatanga kubuda mazamu aine 7 years mazamu ekutodai achibuda mukaka ane 7 years aine 7 years mukoma Abraham achibuda mukaka mazuva acho naiwe ndofuka ndikati tsitsi kwangu kusati kwana nasekuru vanozikanwa chatanyaya kumhanyira madzimai mumapostori but hazvina chakachinja mazamu achikura mazamu achitobuda mukaka makumbo achitozvimba kudai kuti zvingoita pregnant woman but wokutaurira unenge usina amai ndo zviri kuita mwana zvikanzi pamwe zvinopera saka inini nerudo rwandinarwo nevabereki andakumbobvira ndakafungira anything muupenyu hwangu saka imimba maimboenda kumapostori kumadzimai vaisi kubata tsananguro vachitichi mapostori kutaura chokwadi mukoma Abraham havataure kuti ndinhingi vanenge vachingoti ndinopesana shandirwai zviri kubva mumuri ndezveukama ndagara mukoma Abraham mwana uyeuye zvaurwere hwazoita urwere chaiwo akutorwara zvokuti kuti mwana afa mwana uye kana kuti nditi ndine mubereka akanditi nhasi mwana uye azofa ngatimboendaiwo pana sekuru warapo kana kuti pane mupostori arapo ndinganyepe mukoma Robert vandagara ndagara nemurume wangu uye akashayikira kupi mwana akatakira muno muHarare ndokumuviga muno muHarare tagara nemurume wangu takutogara zvedu mwana hatina mwana taiverenga ndiyeye tagara mukoma Robert zvakangoita sekudaro murume uyu abva aenda kutrip kuDRC tikuonekana saizvozvi sekubuda kwamaita muchienda kubasa kusini hapana pari kurwadza hapana pari kuita sei after 3 days foni yasvika murume aita malaria yamarriage yechipiri murume aita malaria wokubasa ndokuti nditengera tiketi tanzwa kuti murume wako aita cerebral malaria yekuDRC saka ndikati kutengere tiketi uite sei uende condition iri kunzi haina kuita sei haina kumira mushe ari kuda munhu anoita sei anomuasista ndikati aiwa zvina kuipa ndamuka kuseni ndatogadzirira kuti ndiri kuenda kuDRC flight yangu yakenge iri kuma8 ndakabva ndingovhura curtain taigara kuti atogara South Africa ipapo ndakabva ndingovhura curtain pandaona mota yekampani iri pagate ndikati aiwa kavayo zvonditora kuti ndondisiya kupi kuairport
Saka vasati vapinda mukoma wemurume akabva atongwesa mbese akabva atongondifonera achichema. Ava vasati vaita sei vapinda. Saka ndakabva ndati ko vari kuchema ava vikubasa vari pamusuwo. Saka ndakatobva ndakatongozviziya. Because kana une something chaitika chiri bad unotongonzwa unofila wega kunzi pane zvinamira musha. Pavatongopinda zvikanzi unaka uchienda murume wako atenda sei atoshaika. Ndimukona ya marriage yechitu icho. Ndopa ndakanzi nemwe mukadzi womuningine womurume wangu kushaika iyo. Zvikanzi amai guru azvisi nyore kuti munhu nesaizi yenyu munofirwa nevarume tu. Imbozvitsvagai pamuri. Musaite zvokuti tofamba navabereki imbozvitsvagai mega. Ndopa ndakasiya nezvemapostori. Ndakufambawo mun'anga imomo. Aiwa waingosvika unzwa kuti ndamai wako. Murume wangu yeye asati afa. Akatomboenda kwakaenda nefamily yake. Akasvikobata amai vangu. Asi adzoka akatosvikotaura zvikanzi kwataenda kundabvunzwa kuti ambuya wako ing'anga here. Ambuya wako wanorapa here. Chenjera neupenyu hwako. But semunhu vaivo sevanhu taidanana. Andira kuzviisa mupfungwa plus sevanhu ndanisandanyasoziva kuti zvinhu zvinomira so zvimira so. Ndangoti ndozviita n'anga kwafamba adzite sei adzishaya chokubata. But akatotaura akati tichingopinda moise yefamily. Vanoti vanga vari 9 yefamily yavo vachifambira zvemusha wavo. Asi murume wangu ndiye akatotanga kuita sei kubatwa. Zvakutotaurwa nezvekumusha kwedu chichi. Andikangovati isusu tafambira zvemusha kwedu izvi zvimbozvisai pai pasai. Andakatoona kuti sekuru wada kutodzika dhipa nekune zvekuwanene zvemukadzi wangu. Andibva tangozvisiya zvakadaro. Saka pandakazongonzarwa nemukadzingina wangu kuti ameguri imbozvitsvaga iyo. Aiwa n'anga dzinondiudza. N'anga dzinondiudza. Ende dzandiudza kudaro. Ndakabva ndazoti mumwe musi naye amaita dii kumbofamba. Ore musati maudza mai kuti tichira kumbofamba. Maenda pang'anga. Dzaisi kuti amai vako chii? Pamwe pachona ndakasvikobvunzwa kunzi vabereki vako chaiwo here kana kuti vabereki vekuti vakangokukudza. Ndakati aiva vabereki vangu chaiwo kundibereka. Zvikanzi nezvandiri kuona nezvinoonekwa nasekuru zvatisingaoni nezvandiri kuona vabereki vako chaiwo. Ndikati vabereki vangu chaiwo vakandibereka. Zvikanzi sei vakakuvenga ingaona wachengeta vanhu. Ndikati handizivi uye ipapo. Zvikanzi ndizvo ndiri kuona tongokupa mushongedi yekugeza asi dambudziko rako chaiwo riri kubva kupi kuvabereki. Pandasiye ndikati vabereki vangu chaiwo vangandidaro vanoenda pamwe same kwamai yako vakakuvengerei ingaona wachengetawo wani. Ndo pandakachitanga. Saka mumba medu tirimo tinenge 9. Baba uyu vakabva vafa. Saka baba uyu vafa vakangorwa checho kuti vabva kuSouth Africa. Aenda kumusha. Kumusha ndo mazuva aichinjwa ainetsa South Africa. Abva atega ndidzokere kuHarare ndinochinja mari yangu kumba kwedu manje. Akangoti ndarohwa nemhepo ari pabus stop. Mhepo iyi yakamupinda akatodzokera kumba kunotsvaga munhu wekufamba naye kusvika kuno kuHarare. But pakasvika kuno kuHarare angati munhu wekuti akangoti achipinda mumba chitotoro achiendesa kugomo. Andimukona. Ndichiendesa kugomo ndakazotira futi kumhanya munana sekuru. Hapana chakandibatsira. Abva afa kudaro hapana kana kasimudza musoro kuti ngatimboendewo pang'anga tinzwe kuti kana vakaenda but ina ndiri sei handizvizivi. Hapana kasimudza musoro kuti ngatiitewo baba womwana uyu wafa saka zvii zvaitika zvakangorowo zvakadaro. Vandati saka ndoita sei. Vandanyara mumba medu hapana anowirirana nemumwe tirimo 9 8 hapana anowirirana nemumwe. Hapana anotaura nemumwe. Hapana ini ndinotaura nemunini wangu angafanira kuva pana paenda kwaMutoko. Ndiye ndowirirana naye nevamwe sisi vangu andoti vari kurwara ipapo. Saka vamwe vangu vachingofamba kuti ndaamai asi vachiita sei ongozvinyararawo zvibaya. Hapana asingazoi ndaamai but vari kuita sei vari kutya. Ndokubva zvapera. Saka mumwe musi ndobva ndati sisi muri sei zvakanzi ini ndafunga kuenda kumusha kunogara zvachose. Ndikati mafuma manga muri kupi pakati ndira kuenda kumusha ku UK. Ndisati ndasvika kuna sisi yangu ku UK ka. Ndakabva kuno ku last year muna March. Ndichisvika mukoma Robert ndakavaviwa. Mazonzi kuvaviwa. Ndakamba kusendera mavideo yangu ndichiti ndavaviwa kana musiri kuremember. Muchiri kuremember. Ndaizora ndonikurakidza mavideo yacho. Ndaizora ndaigara ndine Dito. Yeah, I remember, yes. Ndaigara ndine photos acho ndaigara ndine Dito. Sound surgical assault. Zvokuti ndikaona ndavaviwa andikwanise kukwenya panguva zvinenge zvakatopressa.
ndaibva ndatongoisa mvura mutabhu inodziya ndotorara nemanhedu because ndaivawa musana chete ya ndarimemba nawo ngavaende vazodzoka ndaibva ndangoisa mvura ndokuti zvipere ndokubva ndadaidzirawo kuna hama dzangu vedu vekuno ndavaviwa ndobva ndakatanga kukufungai mukoma Robert hapana here ari kuSouth Africa nda kuendawo neni kumba ndinotaura nyaya yangu kumba ndinotsvaga nasekuru vanobatsira hapana akadayira kana mangwana achona hapana nokuti kokuvaviwa kwekuri ndakachovha chingovaviwa kusvika nechingoshandirwa newewe online iwewa zvichingodai zvichipera kusvikawo zvazoita nani but kana iko zvine ndinonzwa kuti ndochinhu chondisunga chinotovava ndotonzwa kuti chaapa ndikati waraiti pandanyarara sisi yangu manje iri kurwara ndiye munhu andakatanga kuudza ndiye munhu anga ari padhuze pangu pane pana kukumisai makazomboenda kuna amai venyu mukasvika kuti amai ngatifambei handina okay zvandikutaura zvine zvandina kana muhoro naamai yangu alright because ikocho ndane vision tenge ndo vari kuita sei vari kutonyadzozvita asi vamwe vana vari kuwatya because vane vana saka vari kusvika ngozi ina handina saka ndisina chokutya at my age handina mwana wacho na1 handisisina saka ndobva ndati sisi mukuenda kumushari ndisvikanzi ndiri kuenda kumusha next week kuenda kumusha next week alright vakakwira bhazi ravo vamupretoria surprise 7 kodze manheru foni iri kupinda amaedina varwarira mubhazi mupretoria varwara bhazi mupretoria wafonera naisisi havasi kutaura pavakazotaura zvakanzi ndaona zvisaonekwe ndikati komaona izvo ndakaona zvese zvichibvira hanzi bhazi ravakanga vakakwira vaingoona uri moto ivo vega ndo vaiona chi moto nebhazi randakakwira chero ngo uri moto wegoga chero pandandatsinzinya ndazokorapisa ndai moto uyo hauna kubva mumaziso mangu ungu uchingobvira vakanogara ndofunga 1 month mupretoria mutown muhospital saka neshuviro yangu yenge iri yekungoti dai vakwanisa kuuya komba vakwanisa kunoneresei unobatsirwa zvokuti dai vanga vari munhu wekuti havatye zvokuti ngozi kana kuti chete dai vari munhu akatanga kuita sei kutokuaporocha bcause ina ndakatovati once vabudiswa muchipatara ngavasvikofonera mukoma Robert kana vasingada kufonera mukoma Robert ngavaende kuna sekuru Tasu straight ndio pakanga paine shuviro yangu but ndinoda kuti vanhu vanotya kuzoti ndozodai but ndina hangu handichatya ndokubva sisi vayo vazoita zviri nani but vakarwara handidi kukutaurira kunyepa vazoita zviri nani vakwira bhazi bva vauya kuno surprise mini niko zvezvo vakwanisa mwedzi vauya munomu sisi vakarwara zvokuti waiti haudaire foni waingofunga kuti foni iri kunzi nevafa ndio urwere hwakanga uri kuSouth Africa vazoita zviri nani vauya munomu amai vekubereka havasati vasvika pana sisi asi makavaudzwa kuti vakaudzwa kuti mwana wenyu ari kurwara vakaudzwa baba ndo vanonzi vakazouya mai manje apa asi amai vekubereka havasati vaita sei havasati vaenda havana kutsika vana mari bhazi vari kupi amai pamurewa apa wedu kana zvakaoma kana kanzi mwana wako arwara kana mbudzi unotengesa kuti ndione pari kana ukafanira kukwereta inozobhadharwa kana munhu une chido checho but tifu nanasi havasati hanzodzi dzangu chedzo kangodziona dzese marombe mukangoona kuti ndikakuti uyu anogara muSouth Africa uyu hapana sisi vangeona nhasi ndakabva kunaona mari mwezi Friday atasvika ndiri kungoti munhu asimba panyama asi kusimuka vanenge vachitongogomera kana kuti vafambe vatenderere unosona kumira kwachona munhu kuri kumunetsa saka ivo sisi vakambondosvitsvaga here kuti vakatozvitsvaga vakanzi nyoka iri kumba kwenyu ndeyani anzi zvikanzi hatiziye zvikanzi dambudziko riri kubva kuna amai venyu izvi vari kutotaura sisi kana mukatavaona nhasi dambudziko riri kubva kuna amai venyu ndikati nai sisi dambudziko ranzi riri kubva kuna amai zvikanzi handidi ngozi bhete ndifa hangu ndirini pane kuvaudza kuti amai ndo zvazviri saka iko zvine izvi kana kuti vanokatoudzwa hanzi takaudzwa nemapostori kunzi musaende kuna nasekuru ndiani manje ndisisi ukaenda kuna nasekuru munhu unofa chamunofanira kuita tenga inhumbi dzamai dzakambopwanywa nababa venyu vachiri kugara vese vachiri kuwirirana vanga vachangotanga marriage vanga pamba paine kakurwa mumhuri saka nga baba vakapwanya mapureti here kana kuti vakaita sei asi saka ndiwo mapureti akatsamwirwa namai venyu saka ndakanzi nditenge mapureti iwayo ndiwapi saka ndikati mapureti acho nawo
ndopamubvunza ndakabvunza zvikanzande ndikati ina nditinge maplate totanga tambotsvaga solution because iko zvinezvi patatobva kumusi wefriday musi wekungani pfumo waitoti handina kurara akaita meseji yekuti handina kurara saka wese inini varoora chaivo vanochiziva savataure because pane pavakatomboti ivo amai vachitaura saka ndaona varoora vangu vachikanda muteure mugadheni vachimwaya muteure mugadheni saka isusu sevana tinge tichirambira amanyi manje amai vangu amai avaite sei notovenga varoora kuti aiva varoora vakutovakuiza amai vangu saka usingazivi kuti vakanga vatoona zvavaiita sei zvavaiona ndina dzodzi yangu mumwe iko zvinezvi anga ari kuSouth Africa uko akaita accident 3 times maakabuda imomo mukati makabuda munhu paaccident 3 idzodzo ndikakuudza kuti pakabuda munhu munoti munhu wanga arimo akafa ende iko zvinezvi bvaazoti grinder riri off akatogara svika pamusoro pemamino zvaaita pamusoro pepepe murungu rakangoita onirega pasi apa akachekwa rokurwisa kudai ndiyana achitanga achifana kuva ari panasi ndofunga time ndodzasosiyana siyana sanga anga achoda kuuya andori nesimbi panapa akabva angochekwa rokurwisa rubva kwadai hapana anokuti nhai mwanangu tombofamba kana toyase hapana asi hanzva dzine achifamba akazvifambirawo here aona kuti zvinhu zvangu tsaona dzangu dzawanda idzi dzawanda asi vanhu vari kutya manje kuti tinoakiusa mubereki dzawanda vari kutya vanhu vari kutya manje kuti tikadai tinoakiusa but hapana asiri kutozviziva kuti ndamai hapana imimi mati vana amuwirirana handiti imi hamuna mboedzera kana kutsvaka kana sekuru kana ani wamunowirirana naye kumhuri yekwamai mugare naye pasi semagariro atakaita yamuti honai isusu tine dambudziko sevana rakadai musingananga amai venyu kana baba venyu madii kuti tipushirewo kuvabereki vedu kuti fambai nevana mumbonzwawo ansa yavo kuti vanoti chii mukoma Roberts dai vanga vaine shungu ikocho dai vanga vaine shungu yekuti ndine vana vabereki pane uyu marwariro akaita kudai vakasimudza musoro but kana ndakatoti aseni vakatongomirira downfall yake ungonzwa kuti nhasi kwanzi kuya ndozvavakamirira ndozvavakatongomirira nekuti nemarwariro akaita vaifanira kuva vakaita something hanzi amai vanenge vachitiwo baba ndo vasingadi kufamba mung'anga ende vandonzi vane kwavakamboenda munoziva nesocial media iyi vanhu vavakakura nawo unogona kuvabata paFacebook unogona kuvabata chero anyway maplatforms awanda vane kwavakatoenda vakasvikotaura nezvangonasisi wavamai vakanzi ndee munosunungura vana venyu vakaudzwa kunzi ndee munotora zvakati nezvakati mudzoke nazvo pane munosunungura venyu hanzi havana kudzoka kwavakaenda kwacho nekokaka ndomumusha mandakakurira saka munhu wachanobva anowirirana neshamwari yangu iyo mumwe andakatokura naye vakangoti vachibva ipapo munhu wefoni yakanga yatosvika ndikatofanira sisi wangu ari kubhorodhero ndikavati sisi udza amai kuti kwawamukira kuye zvasvika ndosandakatoudza kuti ng'anga yawo yawamukira zvasvika kwandiri andira chandakavatadzirai apa kung'anga wanga waenda uniti hanzi kung'anga kwakangosvikotaura hanzi kana kuti ng'anga yakavashandira hanzi yekezenge yakutongoteerera nyama yawo chitongotaura hanzi vakati iwo hanzi vandifamba muvanhu vachiti uyu ari kurwara haachafamba akutongozviitira uficha vana kumuona uyu haatozviitira munhu atozvifambiro hongu urwere hwanga uya hwakasimba asi munhu akutoita sei akutozvifambira inini ndinotodada asi ndindaivaitira zvese ndakaregera nokonda kuya ndakaregera pandakavaviwa handitotaura kunyepa ndaivaitira zvese kana mukoma nemombe chaivo vanga vasingazivi kumombe kunoendwa mumunda munopindwa ndaingomira pachinzvimbo changu semwana ende asingade muupenyu hwakuti ndinoona vabereki vangu vachishupika vachiita sei vachiita sei nanditiri munhu wekuti ndodoko kutoona vabereki vangu vachinzi vana vavo vari kuita sei vari kuvabatsira batsira zvakatobva pandiri chakatobva chokuda vabereki handidi kutaura kunyepa makapedza kutaura namai rini muna machigwara rakapera 2024 ndochokwadi ndofana kapedza kutaura navo pamakapedzera kutaura naye yanga iri nyaya right mafudza nyimvunza wakanaka mukoma Robert ndakabva kuno nauyo wose kuole zvakanaka ndobva ndatoti ndoda kuenda kumusha saka ndakabva ndatangawo ndafamba kuna nasekuru kwandakasekuru kwaza ndakafamba pamba pandaigara pakatanga kuuya mupostora achipinda mumba
Svanzi because baba vepo vainamata cheche chipostori. Pavapinda baba vayo vachibva vanodzoka. Svanzi amai ndarakidzwa muine rwendo. Muda kuenda wapinda kanti kuenda kumushamanherano. Ndakatofaranuka zvangu ndikati ndikuenda kumushamanherano madzibaba. Svanzi kwakanaka. Ndikati kwakanaka ndikuona vabereki vangu. Svanzi mune emergency ndikati handina. Svanzi ndakuona kuri right. Andimukona. Anza ndakuona kuri right. Ndikati kungotaurawo. Ipapo ndaiti ndikuenda mangwana kungoendawo. Saka nende mumwe shamwari yangu akati iwe ukaona vana ava vataura vangatadze kurapa asi ukaona vataura vane zvavanenge vaona. Ndakuti ndichifamba futi murodhi ndine shamwari yangu iyeye akabva asangana nemadzibaba kucheche kwavo. Saka ndaona mai vari kufamba navo ivo vakaberekeswa. Ndaona vaberekeswa kwavari kuda kuenda. Amune uchituka. Ndakabva ndaenda kune vamwe sekuru manhero acho. Ndakati apa ndichaenda kumba ndisina kuita sei? Ndisina kushandirwa. Ndisina kufamba. Ndakabva ndaenda kuna sekuru waiwe. Sekuru wakabva wangosvika kuti uda kuenda kupi? Ndikati aiwa sekuru handina kwandiri kumhanyira mota ndiri kuenda kumushanda ita sei? Ndaihaya. Saka handisi kumhanya. Zvakanzi handioni kwakamira musha. Ava handisi kwantaura ngunisa but ndisi kuri vahombe. Asikuzwa. Hanzi handioni kwakamira chi? Kwakamira musha. Wabereki wako? Ndikati wabereki wangu choko kubereka. Zvakanzi kosi vaine vaine. Ndikati aiwa vabereki wangu ndikuenda manherano. Zvakanzi aiwa musukuru. Waita basa ukauya. Asi kana uchienda nhasi handina gwenzi rangu randokupa. Nekuti ini ndozikanwa. Uchaenda wodzoka. Wosvika kuti inga ndakabva nekwasekuru ningi. Uchapa vamwe bad information kuti sekuru vayo havaiti sei havagoni kubatsira. Asi kana ndikubatsire itomboti ndikubatsire zvesvondo zvandiri kuona zvimbodzikama then wozoenda. Pandateerera mota yandakanga ndahaya driver kana kuti mwana akamuchisa basa rake ndomubhadhara. Ndakatomubhadhara akaenda neivava ndo vakaenda akanda ndinaye. Ndokubva wasvika hanzi kwakafarwa. Isvondo rechipiri rachona sekuru vayo vambondibatsira vakanditi ayiko zvine zvichienda. Asi svikoita so. Ndakasvikoita sezvandakataurirwa nasekuru vayo. Ndichisvika pamba ndandane nearly 10 years ndisati aona vabereki. Amai angu ndini ndakaona zino ravo. Taita kunge takaona nezuro tikatukana. After 10 years? Ndikunyepera puno. Kana ndini ndakaona zino ravo. Kana kuti nditsi takambonana nezuro tikatukana. Ndakazongoti takasvika Friday kumazuro kaka. Ndakazongoti Friday panapa kutomanikidzira. Saturday chena kuseni takatomuka nateni kuri kunanda muHarare. Ndatodzoka. Ndakatodzokera ku UK handina ndakaudza. Ndakangodzokera. Ndopa ndikuti ndakaona svika ndichiwaviwa. Ndadzokera ku UK ndakati handingavanyararire. Ndakabva ndavafonera ndo last call yangu navo. Ndikati aiwa boy hatina kuoneka takadzoka. Welcome yamakatipa ina kuita sei? Aina kutugutsa. Hanzi ndairwara ndaizodi but mai yangu vakakutsamwirai unochinja rodi. Tatonge takaonana nezuro saka ndo nyaya yangu. Zvakaoma sei kuti mwanasikana namai pasave neukama vasataure vese sekutaura kwamuri kuita? Zvakaoma, handidi kutaura kunyepa. Zvakaoma. Ndakutoti mwana ndakaita 1 year. Andakaita 1 year. Handira kuzomboita mwana. Pesi pandaingofamba. Apa pandaifambawo zvangu mumapostori handaibata. Ndaingonzi zviri kubva kuvabereki vako. But vaisati amai kana kuti baba zvangu zviri kubva mumba menyu. Handiri mbona. Saka zvakaoma. Unokutoshiro kuti dai mai yangu ndavadai nayo nawo. But kana zvazomira zvakadai. Saka ndakazoona video ramakabudisa ramukoma Amon. Amon wokuMozambique ndii? Ane hanzvadzi yake yaita varume vachifa. Ndikati ndofunga ndokupa dambudziko rangu. Ndokwakazonyatso kunyinyiso ndopoti rega ndichifona mukoma Robert. Kuna baba muri kutaura misi? Baba ndirangu problem nawo asi ukafona na baba unenge wati waisa hepatitis. Ukati wafona unenge wati waisa hepatitis. Saka kutongoregera zvakangodaro chitari but na baba handinaona problem. Murume wekutanga ashaya, murume wechipiri washaya. Baba vakati? Hapana. See, why? Hapana, kutongonyarara afa ndizvozvo. No kana mbuti nemwana wangu dambudziko rauri kusangana naro kuti zvinoizwa ne varume vaviri vaparara.
chi kana kuti nditi amai vakandibvunza kana kuti nditi baba vakandibvunza ndinganyepe mukoma Robert, ndinganyepe andina akandibvunza. Ndikukudzai nditori mumarriage yechitatu. Ndova ndakakudzai kuti ndakatochata murume wangu murongo ari motikaro. Marriage ndakatoita white wedding yangu kutounganirwa nemashamwari kutopera zvakadaro. Vakatozviziva vanenge vachikunzwa kozi ndakutya kuti anofa. And more stories. Tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.